Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinodzidzisana tsika nemagariro edu muZimbabwe. Nhasi uno mbuya vanhu varoda kuuya kuzokuudzai nyaya yemabasa epamusha. Aiwa mbuya vanhu vanofarira ngano mufunge. Kare kare kwaivapo nemhuri yaVaTigere nemudzimai wavo Dudzai. VaTugere ava vaive nevana vavo vana 4 vakomana vaviri vasikana vaviri. Mhuri yaVaTigere nemudzimai wavo Dudzai yaive yakadzidziswa mabasa ese epamusha akasiyana-siyana. Vanakomana ivava vaiti ukavati mumabasa emumba ekutsvaira, kubika, kusuka ndiro, haa shasha. Ukavati mukurima, shasha. Ukavati mukuveza, shasha. Nevana vavo vasikana zvakare. Vaiti mumba variko, mukurima variko, kubopa mombe variko, kuveza variko. Hapana ainzi uno anoita basa rakasiyana neremumwe aiwa. Murawu wavo waive uri wokuti mwana ega ega anoita mabasa ese anoitwa mumusha nokuti remangwana harizivikanwe kuti munhu anoguma apapi. Zvakanaka kuti mwana wega wega agone kuita mabasa ese akasiyana mumusha. Ndicho chaive chiri chidzidzo chikuru pamusha waVaTigere nemudzimai wavo Dudzai. Aiwa, nhasi ndo panoperera karungano kedu kadiki diki. Saka chidzidzo chatiri kuwana pane ngano ino nhasi ndechekuti vazukuru vangu kana ana mai vachikuudzai kuti muite mabasa akasiyana siyana musarambe dzidzai kuita mabasa ese hapana basa rinonzi iri nderemusikana kana kuti iri nderemukomana kwete chero uine maoko ako maviri nemaziso ako maviri nemakumbo ako mairi unogona kuita chero chawada panyika pano zvinotangira mumusha Ukagona kuita mabasa akasiyana siyana mumusha kana mazokura madzidza makuenda kunoita makosi akasiyana siyana muchawanikwa muri vana vanokwanisa kuita makosi chero yaunenge uchifarira mukati memwoyo wako. Hapana zvekuti iri basa nderemusikana iri basa nderemukomana. Mabasa ese ndeemunhu wese. Tese takafanana mumaziso aJehovha, nokudaro tese tinoita mabasa ese ese atinenge tanzi tiite. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda.